Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Amuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji woye, CB wewe. Guys, inini I'm really shocked ini. Vamwe vedu mazimbo kupinda denga cheko. Aiwa, kuchanetsa. Mana munhu kurwadziwa kuti mufeso uyo ari kuita popular nekuita majokes ake aya. Sha, mufeso uyo anenge asina kana kutombotsokwa. Tarisa energy anenge anayo. Mana siyana ina snake under the grass guys. Kana neninika ndadedera nazvo. Episode wakauya akatambire kutamba asina kana bhuku. Vanhu mukaita kutochemerera chaizvo kusvika aita topic muparliament. Wese anorwadziwa naLondon boy ngaabate hana yake katatu ati Mwari ndine godo. Ukati godo chetere atori muroyi munhu iyeyi. Vanoroya pafeya apa hanzi kuti uite popular panemba ichitoda uchicreata content madrugs what apa uchiona iwo zvavanoposta zvacho izi content wega unopera pawo. Content yacho yavanoti vanoitaka hapana kana zviripo, vanongoposta magaro chete. Gore riya yakamumwa akangoti ndinyengewo akatoswera atone masponsorship nana manager. Ngavati kuwanirana balance avo. Sha munhu angoloketwa zvake nenyasha. Ngavambosiya munhu amboshaina toni. Taura hako iwe, we should be happy for him. Ndogaro taura 1 kuswere kuti koro yako chazokukwira rusero nekugadha bere chete. Ukaona uchirwadziwa neprogress yemumwe munhu ka uri muroyi mukuru. Zvino tinobudirira seko senyika kana tichiri neuroyi hwakadai so. Sha kuvengera munhu kuti akuwana better life. Kurwadziwa tinozokuwanza. Kana nguva yakwana yekuti uchiita mbirika, unogona kutokosora chaiko utoswera talk of the town. Kuita kwaMwari kunoshamisa. Anosimudza marombe kubva muguruva, ovagadzika vodya namambo. Icho CK. Mupana yoyoka ndiwo munhu anotomboda deliverance yakasimba chaizvo. Maziva ndira zvako kwaMwarika. Ingada utori pastor so. Baba makaru wemidzika maimi. Vakakudzwa kuti kana waziva zvaMwari wakufanira kuita pastor ndiani. Satani inga anoziva bhaibheri rese wani, asi kudenga chaiko hadiwe. Garwe, ngaisiye matamboka, tingatoswera takunyaudzwa namadungwe uyu. Reka timbovhura magwara matsvene acho chaiwo iwayayo. Iyi handika paHabhakuku 4 verse 6 to 7. Their glory days will come to an end, and they shall walk with their knees. Baba makarwe, maakupinda nemwenje mudziva manzwa. Uku kwamakuita kauku, ndokunonzi kufeshkera kunge nhasingeni riri mvura. Asika, wadii wasiya zveMan United pachiri padhuze. Ungava upenyu here? Wadii kuya kwedu kuChelsea tichiri kuda mafanzi. Chelsea kudii kwacho. Ndimi wamwana nenge weMan United mimi. But Man U yazonyanya. Kusapota Man U hazvinambosiyana nokusapota Mukoma Dhagi. This season ndagara hangu ndanga ndiri mamulowo zvangu nezvekusapota bhora izvi. Ndakangoonawo kuti zvingandibvisa pana Mwari kutosvika pakuvengana nevanhu chaipo. The solution is very simple Baba Sibi. Uyeka kusiti kwedu kubhoza chisingaperi chinoshura. Chaisiwa chave kutemura Man United ka. Havasi baba vako kuti chirokarwa kubhawa una choice. But hazvisekesa ako mana. Pandakaona CR7 asimoka, ndakabva ndatoziva zviri kuda kuitika. That's why pakaita mukadzi ndinokwandarisika. Hauna kana kutomborwadziwa zvokudaro. Bhozi moyo wako wakatogara wakatotindivara nemahati break every week. Ko wakuendepi naisibi? CK, musiyaende tingarohwe panapa. Kune wese asingade jambwa nemunyama ingava inomuteera. Please, baya button rakanzi subscribe iro. Wobva walike, wosiya comment. Ukareka, hamena ako, unotakurana nemhemerero. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Amuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji woye, CB wewe. Pamuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji